hoyo makadi kumativi mana kwose kwamuri ungava muZimbabwe kana kuUK kana kupi nekupi pasi rose. Zvoti aiwa guys kana tofana kusimbisana. Zita rangu nditwa Jatori Matemai. Wani munhu ane madzi anopisa pataundi kuti ndane nyaya yakanaka guys. Kusapotana chinhu chakanaka. Ndine timu rangu team Ngoda Films. Tikuti ngatisapotane vachiri kukura saka todawo followership yenyu. Muramutidzigira ma likes and everything. Saka tikuti vasimbisewo vasviko kumberi. Abdara komuri bana ndisandotopedza kutaura ka ndo timu Ngoda Films yacho chaiyo ndisinyoro vari kuona uyu sinyoro angwaramba vachingofollow vachingoita sezvechingwe masimbisa mudhara aiwa magona zvikai achitoti ndikutoona munhu ari kutosvika paya kanenda ndiri kutopfuura ndikati mhanza ndaizivai muri kuno aiwa pakanaka ndakupfuura kumudhara bo saka don't forget to subscribe, like and share.